hanzi today tomorrow marondera today tomorrow marondera today tomorrow marondera today tomorrow marondera So madzibaba Wicknell vari kunzi vakatenga ndege itsva ye12 million. Ndo mashoko ari kubuda. We are not so sure if that is the same plane yakambobuda ana Lulu achiratidza vanhu or this is a new one. But what we know is that ndege iyi iri kunzi ndeyake, and iye achitaura kuti the next time you want to buy something chinotangira pa 30 million up to 40 something million. Ndokutaura kwake. Mubvunzo ndewekuti nyika yakasakara zvayakaita izvi, mari vari kumboiwana kupi yekutenga ndege idzi. Chavari kumboita chaizvo munyika chinonzi ichi chavapa mari chinyi? Those are the very very important questions. Kuti tikatarisa Econet ine vashandi vanooneka, ine basa rinooneka, munhu wese anenge ari achifona nekufonerwa nekuita zvinhu zvakasiyana siyana. Wicknell chaanacho chaanoratidza vanhu kuti ichi ndechipi. Takatarisa kambani yake Intratrack yakatadza kuvaka Gwanda Solar Project. Up to this day hatisati taona chine musoro chaitika ikoko. So tikatarisa makambani ake ese ari kubuda vachitaura, hatina chatiri kuona chinobatika chiri kuitwa nemakambani iwayayo kunze kwekungoba mari from the inflated tenders and so forth. So I believe kuti this is the biggest problem which we have. Look at people like vana Delish, vari kumora mari kuGeopomona uko. Kanzuru ndo iri kubhadhara mari each and every month. Ivo chavo kumora nekukokota, and they will be called mbinga, they will be called millionaires. Look at contract yavakaita nana Obadiah Moyo yanga iri 60 million for things which were not even worth 2 million. Imagine, this is how they make their money. So in Zimbabwe tiri kubirwa, tiri kukokoterwa nyika. At a certain point in time taiona laptop inotengwa ne $500-600 ichinzi iyo 9,000 US, and that is the kind of Zimbabwe we have. So we will continue to speak out, to continue to make sure that we fight for the freedom of Zimbabwe, for change, and these people, they must fall. And I believe that one day they will rot in jail for their crimes. Zavari kuita.